Hey, good afternoon guys. Kwenda ndiri kumbosiva here kuti kumastreet kutaura kuti kwai hey Sis Melly anonyengera Louisa asaita apology. Makakwana here. Are you normal upstairs people? Muri right here? Are you okay in your brains? Mese vari kuti anonyengerwa. Are you okay? How old is Louisa? How old is Louisa? Ndomunyengera kuti sa apology ndotoudzwa usiku huno kuti kwai mamuchiona ndikonga kuchinyorwa inini kuti handizvokunyorwa nezvibhendi handisika come and face me direct usaninyorere zvezvibhende ene handikwati ndinouya kuafrica ini padabira madira Georgina handikwatiswe because handisi mutakura kana kuti chii handikwate musandiitire zvibhende muchinyora kuti hey kana kuti zvitaura tanza munyengerwa. Come on guys, how old is Louisa? Ndobva ndanyengera a whole grown up woman mother kuti iwe usadai iwe ndiye anoziva nyaya dzake, ndiye anoziva mbusha dzake, ndiye anoita zvaanoda. Anditi izvozvi ndiri kuno kundi kutongoona kuti azonyora apology yaya Louisa ari stubborn, apology yazonyorwa. I'm like okay, hanimona atumwa nani Munhu Mukuru Louisa kana muchiona chifamba nevanhu kana chifamba naLouisa handina nguva yekumunyengera kuti itaichi kana itaichi. Louisa akakudzai kudhara kuti handidi kuudzigwa, mozviziva kuti akataura kuti handidi kuudzigwa. Saka pamunenge ndizoti anzi atumwa anoudzigwa anonyengerwa dai hatingatadzi kufa dai yakaisu ina handingatadzi kufa dai naye because kune nyaya dzekuitika kumastidzi akaita. Hanimona dei yangu achida help yangu tada help yangu kuti paipa ini I was going to help her, simple and finish and clear because she's my friend. But chokuzoti muti munyengerwa Louisa nepfungwa dzake anda zvaanoda nelife yake, anomukudza anda zvaanoda panguva yaanoda aona zvikadecide kuti nhasi ndopamwe akakamirira kuti dhere musi wakati ndopoda kuti apology yake iyoyo aitaka. Saka Mary nomamire muchipinza Mary muri kumupinza papi? Kana muchivengana muchivenga munhu musada kukwanisa pasi tivengere nyaya dzedu, musativengere nyaya dzatisingakwani. It's a check yokutukwa isu makatituka kudhara chichamusina kutituka chinyuwani chii chamunotituka nhasi nokuti life dzedu dzimwe dzamunozvidza isati dzizivadzo imi ndi munonyazodziziva. Saka tisiyewo veduwe, please leave me in peace. Ndotoudzwa usiku unouna nomwe munhu kuti kumamba muchiitirwa maposti muchinyorerwa maposti kwai mumastreet mamino kwakakaisa maposti kwainyorwa kuchinzi apology yazaiswa here svika ari kunyengerwa vatori kumaprofita kutiktok. Saka isusu torambidza kuenda kutiktok, ndorambidza kuenda kune platform kuita zvanoita, torambidza kunokwira ikoko tichiona nokuti kune zviri kuitika kumastreet, torambidza kunokwira tichiona kuti kune zviri kuitika kumastreet. Iye Louisa anenge asingazivi kuti kune zviri kuitika, anenge asingazivi. Please fokasai nenyaya handitika focus in isu inijero zvokunoti kuzosungisana ukuthi Louisa chona zosungisana na more boys into ndakanoshamisika because me what I know ku TikTok I'm going to play the life ndinayo. What I know is more boys came to me 2 weeks ago tikatomudedza actually tisu ku TikTok uko animaona auya papa kaungana vanhu vese vanga vakazara papano tikati ngoma more boys vanhu ime vanhu vese vari pana pamunoita basa rokunetsana kuma more boys itaipisi vakakwira vakakumbirana regerero vakatana mapisipisi vese ikoko ndikati magona hanimona zvikatopfuura zvipepa zvakungouya ndikangoti ko chipepa cheiwana kwabva kuti apise musono uyu but ndatozoona kuti pisi dzavo dzakadzidze nemaka. But where do I fit in, me as Melly? Where do I fit in? Ndofita papi inini saMelly ndofita papi? Ndomunyengera mukadzi mukuru Louisa, mukadzi mukuru. Munozati Louisa nemakore mangani munoti ndonyengera Louisa? Mukwanye inikana mchida nezvangu ngoda nezvangu kana tangenda nezvangu kana mchida usungisa nini wacho uremda mapepa ndiri kukuya kwaAfrica ndichipe mapepa mi mapepa ndichitomada kana mdani pa mapepa musanisa panyanza singakwani mune fake smells. You've got fake smells. Munoya kuti sekera ndichitaura last week taitaura tese but munondinyorera nechibhende. Last week vhiki rinoita taitaura tese pa WhatsApp munonyorera chibhende. Muri munhu akaita sei kana chiti chinonamata ngatiwonekwe nemapepa ina ndakukutuka. I didn't even insult you kusaka ndiri kukwana papi panonzi anonyengwa nezvibhende anyengwa ndizvozobuda nekumastreet kuti ndime lari kurehwa ina handizvidi. Kana muchida ndakuisirai message kuinbox kwenyu nyatsondifesai direct and straightforward ati zvokuti kwai kune vanhu vanozotuka nazvo mob justice. I don't care about mob justice. Chichi handisina kutuka chandisina kudzwa imi motukwa kangani ndotukwa kangani chichi chinyuwa chichazotukwa nhasi chekutuka especially kutukwa nemapenzi zvawanotozvipengera ndonati rinotomwa ashweganda maragada tokupindira mapenzi.
ndipindure mapenzi. So I'm doing my business, minding my own business. You come into my lane. Moda utana nezvibhedhlera inotaura kumasitipeni kuti azoyegwa ndonyengera Louisa. Hamuna kumuwa seva ratana chikudza kuti ndandi kunyengerwa. Handidi kuudzwa kana toda kundikonewa ndiudzire. Hamuna kumuwa chikudza. Hamuna kumuwa chikudza. Musati konse pasingakwani andirege kutamba Louisa ndotamba naye because munhu andowirana naye. Zvezvaano madecision anoita kana tandoita inini mofunga ndanga ndi influencer inini Louisa kuti ndisimedi saisoka nditsaida so inini zira rangu rino. Come on guys, let's be real. Let's be real. Sadaro.